Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzikitika mZimbabwe zvakangowanda guys. Kana iri first time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Sei muri kuchechi nhasi dambudzikonderei profita tichigone guys. Auya kuzobatsirwa munhu waMwari zvinhu zvakandiomera dambudziko randinaro rakaoma rinotorwadza kuti ndiritsanangura. Aiwazve chiprofita hatichigone. Unofanira kungotaura dambudziko rako handiti? Ngotaura dambudziko rako chete. Isusu chiprofita hatichigone. Ndabvunza dambudziko renyu nderei, saka impindurai mubvunzo. Notenda she. Ndauyawo pano munhu waMwari. Dambudziko rangu nderekudai so. Ndakaroorwa ndine 15 years. Ndaroorwa ndine 15 years ndakagara zvakanaka mumba mangu. Chibva ndazoshayikirwa nemurume wangu 2020. Ndashayikirwa nemurume wangu nchibva ndagarawo. Chibva ndambogara. Chibva ndazotsvagawo munhu wandinofambidzana naye. Pakufambidzana apa patiri kuita pakaoma. Makaroorwa mune 15 years. Notenda. Makaroorwa makore asingabvumidzwe kuti munhu adini aroorwe. Zvakanga zvakafamba sei kuroorwa muchiri chana chidoko kudaro? Chii chakaitika kuti muzoroorwa muri munhu ane 15 years? Chii? Munongoziva vana vechidikika tinge tichiona kunge dzimba dzinonakidza, saka takamhanyira kupinda mudzimba. Pandakusimudzai apa chiratidzo chandapiwa naMwari ndechemubhedha. I saw a bed, but paita chimwe chinhu chandishamisa. 2 people went to bed. So ndazoona kuti pakati pevanhu 2 ava pane lock. I saw a lock. No lock. Dzekunoka madodzi yazi. Vari kuti pakati penyu makarara paya. Pabedhi ipapo ndaona pakati penyu pane lock. Paita lock. Amai nyaya yenyu ndei? Ndabvunza mubvunzo. What's your story? Chii chaita kuti muye pano? Munhu waMwari, dambudziko raita kuti ndiuye pano rakaoma. Vanhu vaMwari ndibatsireiwo. Amai, pindurai mubvunzo. Handina nguva pano. Amai, dambudziko renyu nderei? Dambudziko raita kuti muye pano nderei? Munhu waMwari, dambudziko rangu nderekuti kudanana tiri kudanana nemunhu wandiri kufambidzana naye, asi panguva yatinoenda pakunoti takunosangana namunhu waMwari hapana chiripo, paroshayika chinhu. Hapana. Chii chikushayika? Imi ndimi kushayikwa? Kwete, murume ndiye ari kushaya. Akushaya pamuri? Notenda. Hakuna hatiprofite, tobvunza. Tobvunza nyaya yako. Mati murume wakafa rini? 2020. Okay. Zvino maakuchida kuti muchiwane murume, bonde riri kuramba kuitika? Ichokwadi prophet. Ndo zvamaifanira kutaura izvozvo. Muri kunzvenga muchiti nyaya yangu yakaoma kani nyaya yangu yakaoma. Haleluya. Hembe dzemunhu uyu dziri kupi? Dzakagoyo. Okay. Pane chinhu chaigara zvimaspana, chibhokisi so cheplastic cheblack. Mamune maspana, mascrewdriver, zvimangwenjere so zvimahinchi zvemadhoo. Maigara muine banga. Chiri kupi chinhu ichocho icho? Chirimo mumba prophet. Munacho? Notenda. Endai munotora banga racho muye naro. Banga ririmo munhu. Mazvinzwa ka? Banga ririmo. Rine chinhu chebrown, chimuti chebrown so. Ichokwadi. Muendai munotora banga iroro muye naro.